pane zvandaverengesa pana Efeso, pane zvaitika muEfeso. Rugare. Amen. Ya. Yati kudi? Yati kudi? Naizvozvo. Ivai vateveri vaMwari savana vanodikana. Number 2 yoti. Ngatichifamba tiri murudo. Kristu sezvaakatidawo isu. Ndokubva wozvipa nokuda kwedu. Kuti ave chipo nechibayiro pamberi paMwari kuti uye hwema hunonhuhwira nokuda kwedu. Right? Number 3 yati. Asi upombo netsvina yose kana kuchiva kwose ngasvireka kurekwa pakati penyu sezvinofanira vachena. Rugare. Amen. Ndanda kunzwa mukomana. Ndira kufambira newe zvishoma pamashoko angu achidzidza ndachimanzwa ivi. Ndira kuti 6 number 44 John. Kasira mvangeri. Kasira kuti ndingo dai mshana. Ndire kutaura zvikuru, ndire kunyanya kutaura kufunga kwanga asi bhuku ngatindibetsere. Right? Kana uri wana? 6 number 41. 44. 6 number 44. Hakuna munhu ungauya kwandiri. Hakuna munhu unouya ndi Jesu una mashoko awa. Hakuna munhu unouya kuna Kristu Jesu. Kana baba vakandituma. Kana baba kune vaJehovha vakatuma Kristu Jesu. Vasingamukwevi. Kana vasina kumukweva. Na iye Jesu manje. Ndikamumutsa. Iye munhu uchazomutswa na Jesu kuti awane upenyu usingaperi. Rugare wana Mwari. Amen. Tichitose. Amen. Rugare. Amen. Uti mprofita Jeremia 1 number 5 kasira. Ndira kukurumidza ku ndije. Ndanzwa kuti hakuna munhu tingatambudzika vadzidzisi kudai nemadzimai ruwadzano. Tine makaire munhu asingareki zvivi. Ani ndizve. Tingatambudzika pamusoro pamashoko iwawo asi ngatiwirirane kuti kana Jehovha avaiti mistake vafunde yokukutorai munyika umu kuti muzonyangadza kereke yake munomu. Izvozvo Jehovha avaiti mistake iyoyo. Ani ndizve. Saka na isu takadamwa na Jehovha kunyika. Tikaswa kuda Kristu Jesu, kutevera Kristu Jesu. Tinofanira kurarama sezvoda Mwari. Nokuti Mwari akanzwisisa muraramiro wedu tose asati atidana kuti uyu ndamudana chikonzero chino kuti tazobata basa rakati. Rugare vatendi. Amen. Right mashoko ebhuku. Profita Jeremiah. Ati kudi? 1 number 5. Yeah. Number 5 kati. 5 inoti. Ndakakuziva ndisati ndakuumba mudumbu ramai. Ndakatokuziva ndisati ndakuumba mudumbu ramai vako. Ndikakuita mutsvene. Ndokubva ndakuita mutsvene. Usati wabuda muchizaro changu. Ndokubva usati wabuda muchizaro wangu waitwa mutsvene kare. Ndakakugadzira kuti uve. Ndokubva ndakugadzira. Jehovha haiti mistake. Rugare. Amen. Tingatogosherwa nokuti kana munhu akadamwa uchafamba sezvo laJehovha. Uchafamba sezvo laKristu Jesu. Asi kana asida manje uchafamba sezvaanoda. Uye haahli murayiro, uye haahli Mwari. Nokuti haana kuda mwana Mwari. Asi paevhangeri tiripo tose. Indakambotini pane nhayo yekuberekwa vafunde muevhangeri. Kwose nhayo yekuberekwa neevhangeri. Zvinhu chu handindizve. Waberekwa panyama. Uchiberekwa muevhangeri. Iwe uchikura nokubva waona kuti isystem. Ndokura uri musystem kuti setsika yekurarama yemakura takabatwa kuti musha muchiitwa Zioni ndokuberekwa uri mu. Asi Jehovha vasati vakusanangura kuti uite zvinhu zvavo. Asi unorarama uri maziri nokuti waberekwa uri maziri. Asi zvinoda Mwari izvozvo. Zvinoda Mwari kuti munhu angaadini, munhu ngaatendebuke. Atendebuke kuevhangeri yaKristu Jesu chaiyo zvomene. Kana munhu adiro manje woruramira Kristu, woruramira Jehovha, ofadza Mwari. Number 11 Roma. Andongoti tisingomhanya tisingodaida. Tisingomhanya nokuti ndangangoti baba vazodziwa ndikati zvokwadi ndima akabata nguva. Tinokuremekedzai panguva dzamunenge makabata nokuti makaiswa kuna Mwari. Saka hatigoni kukuzvidzai pane zvamunenge matema zvamunenge mareva. Totosvigamuchira nokuti hamuna kungova pano kuda kwenyu. Asi mweya waMwari wakapinda mukati mavanhu ukati ava ngavavate basa pakati pedu kuti zvidini zvifambe. Chimwe chimiro nomurayiro wacho zvakafanira. Verenga mashoko ebhuku. Apostle Paul unoti kudii paRoma? Number 11 vaRoma. Ya. Number 11 inoti. Zvino kana mweya waiyeyo wakamutsa Jesu Kristu. Kana mweya waiyeyo wakamutsa Kristu Jesu iyeye kuvakafa. Achigara mukati menyu. Achigara machiri isu.
iye wakamutsa Kristu Jesu. Iye akamutsa Kristu Jesu mweya iwoyo. Uchaponesa muviri yenyu. Ndiyo chaponesa muviri yedu inofa. Nomweya wake. Nemweya wake. Unogara mukati menu. Unogara mukati menu. Tichava toponeswa nemhaka yeyi. Ndakapoverenga mashoko andandamodzwa 1 Peter 4:1. Kana Kristu akatambudzika panyama, nesu tachisunga murangariro upi? Iwoyo. Kana munhu achitambudzika panyama warega zivi. Andidere. Kusimanikidza kuti kazvinhu zvodika muviri wako wose rega. Watambudzika samatambudzika akatani? Kristu Jesu. Nokuti haisi nyore kuti urege upombo uchibuda. Haisi nyore kuti urege kubaya uchida kuba. Asi kana ukarega manje, wazvinovera pamuchijikwa sezvakaita Kristu Jesu nokuti Kristu haana kuita zvivi. Saka nesu ngatichiva nepfungwa idzedzo, tirave tiri mupfungwa idzedzo nemhaka yei nokuti uwoyo mweya wanzi wakaburuka wakamutsa Kristu Jesu kuvakafa unofanira kuve metiri. Ndinotizivisa kuti chivi hachidini hachiitwi, uye hatigoni kudemba zvechiri, hatigoni kudemba zvivi, uye hatinei nazvo, uye hazvibati ushe pakati pedu. Indakamboti kana tidzidza kana tirarama uye tichidudza evhangeri yaJesu, ngatiteverwe vakomana, titevereka pamusha kwatinogara. Bvunzai kuti vanorarama sei paevhangeri yaMwari, vanorarama sei mumba mavo nemhuri yavo. Izvi kwanine evhangeri yaMwari. Ireke kuvaso kuti tijairira takatinozvigona izvi hazvina basa tinoko haisiyo nyaya inodika mwana Mwari yokuti tingoita sokuti tinongozvijaya tinongozvinzwisa netinongozvigona. Asi ngatitye tizoti patakadawa nepatakaunzwa kwazviri kune upenyu uye kune basa tofanira kuti ribatwe. Nyika chaiyo inofanira kuziva kuti ava vatendi ava havabatiwe basa reevhangeri yaMwari nemhaka yeyi nemuraramiro wedu wetinenge takatiri munyika. Verenga bhuku rati kudii ipapo ndidzika ndingodzika papo namba 12. ya Naizvozvo hama dzangu. naizvozvo imi hama dzangu, Hatine hanya nenyama. hatina hanya nenyama yatinorarama tiri mairi, Kuti tirame netsika. kuti tirarame netsika yenyama. Nokuti kana muchifamba netsika dzenyama Tikafamba netsika dzenyama asi kana tinofa. kana mufamba netsika dzenyama muchafa. Kana tikafamba netsika dzenyama tinofa. Asi kana muchiuraya mabasa omuviri. Kana tikauraya mabasa omuviri muchararama. tichaona upenyu. Ndo zvatinorarama tiri mazviri. Alright, unochigara nguva yedu isingatendi, asi ndizvo nemhaka yeyi. Kana tichitaura pamusoro pezvivi, tataura pamusoro pezvinorarama mukati medu, indakambotini idzivai mashoko aapostoli Pauro ari paEfeso zvaa zvakagozha nekuti zvakanga zvibverekwa kuti apostoli Pauro ndizvo zvokwadi kuti vanhu varege kunambata zvifananidzo kuivhangeri vari kuda yaJesu vanoidai, asi kuno munyika kwavanidi futi vanoda uku ndiko pombe kwaanga achitudzira ake nokutaura pakati pavanhu kuti ngano ngavazvirege. Ndo zvakanga achiona nemhaka yei nokuti makanga muchiwezwa kasidhori zvanga zvambodudzirwa zviya zviya. Ndo nhau dzakanga achitaura idzo dziya kuti umwo ndambotini kana rugare vadzidzisi kugara vatungamiriri ndatini. Alright, awa mashoko ari kudzidzwa awa okuti vanhu tinofanira kuti tidanane iwawawo. Alright, iwe wazopomoka waenda papapo uchanodza kuti kudi kana wakasvika pokuti dana apa unodza kuti kudi apa unopasana kwa kuti kudi unojamba unotsunga hako uchizvitaura asi ndizvo here anotojamba wabva apa wondoti ngatitoto vakomana uchiri kudzava nani mapofu here aunotaurira nokuti vachakutevera mapofu kana vaina meso vakavhurwa meso naKristu Jesu havakuteveri vanoziva kuti ibofu inoenda somugomba wavo chokwadi ichocho. madhira makambona mashatira akaita ubombo here kati kauya kuda kubvedu chiabhukuraramawo makaona mashatirapo ndimbotaura panzi namashoko ebhuku hamuzivi here kuti kana munhu akasongana nemhombwe naiye wava mhombwevo makazvinzwa zvazvinoreva manje zvokuti kana munhu akasangana nemhombwe iye akazovavo mhombwe. Alright, kana scientifically manje kana muchibereko chomudzimai wangu ini mukapinda mbeu yenyu imi madhiyeni zvinoreva kuti muropa rake mavanani muropa rine mudzimai wangu mavanani neropa ramadhiyamo kureva kuti ndobereka mwana mo muchibereko ichocho ropa ramadhiya tovamozvemo muropa rakemo mwana iye. Ndo maka Jehovha vachiti ngaite kumusha munhu nokuti washata nokuti wokanganisa rudzi reke inozobvepi kana mwana ari wako ichikufura baba kuti mndana ndokufura nereke imwe wenyu mwana ropa renchairo